parupisa zvamanje ka mahwani chaiwo mahwambi murambi onai magariro akaita president wenyu onai magariro akaita arinonge muroora kuzvipeta muswe kunge mukwasha baba video iri kaini mavideo arikubuda mbijana zvakaitika kunhamo kuNamibia izvi ndozvandakadzoka futi nazvo nhasi saka ndangondingokuratidza ka clip aka mungozvionerawo mega kuti nderimwe video rabva kudonhedzwa zvamanje vanhu vachidhamwa nemukuru achidhamwa achisiyiwa akagara akamira ega. It's so embarrassing man, azvichada zvaakumakisa to the last extent. Even ukatarisa mufesa ane maglazi ari kumashure kwacho, the way he was looking at him zvaakumakisa hanzi ari kutanda botso pakaipa dambudzo azowana vanomutambudza manje rega tidakirwe zvediso tingaswera uchema nekuchemedzwa nebudo izvo zvawana saizi yake chaiyo inomugona aiwa gatone video muzonere mega kuti haufa vanhu vakashata la la la